maprofita madzibaba, no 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 andichada. Maprofita madzibaba, no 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 andichada. Angatengi ruponeso rwaMwari nemari, no no no. Angatengi ruponeso rwaMwari neuku, no no no. Maprofita madzibaba, no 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 andichada. Aiwa tiri kusangana pano pachirongwa Home Away from Home. Chiri chirongwa chatinokuunzirai masvondo ega ega pano paSly Media TV. Chinova chirongwa chatanga chichikupai kubva makore 4 apfuura tichitenderera kupinda musungwa, tichitaurawo nevari kupika pamhosva dzavakapara. Patinenge tichitaura navo tinenge tichinzwawo nekuziva kuti ndezvipi zvavadzidza vari mujere. Takanangana nechirongwa chinechi chatinopinda majera akasiyana siyana. KwaMutoko tatiriko, kuShurugu Female tatiriko, kuHwahwa takapinda, KwaMutoko akapinda nemamwe matirongo akasiyana siyana, muHarare Central, muChikurubi Maximum, kwese ikoko tinosvika tichiwana mukana wekukurukura nevasungwa. Nekudaro tiri kupfuurira mberi nekambo kamanzwa katapinda nako akatapuwana mukoma Wayne Kudina, vari mukomana ane makore 34 akapinda muno Mutare Farm Prison nenyaya unlawful entry, achinge atora mafoni eshamwari yake yaakanga achigara nayo. Regai tipinde mukukurukura naye nhasi uno tichinzwa kuti zvakafamba sei kusvika azobatwa nemapurisa uye akazopiwa makore mangani ekuti agare Mutare Farm Prison. Mukoma Wayne, tinotenda nekutiwanisa mukana wekuti titaure nemi tiri pano paMutare Farm Prison. Tikatanga kuda kuziva kuti nyaya yakakupinzai muno muprison inyaya yei? Nyaya yakandipinza muno inyaya kuti ndakaba mafoni maMutare. Makaba mafoni? Angari mangani? Angari 5. Kari kekutanga here kutora mafoni 5 kana kuti wanga uri mugariro wenyu wamaitawo? Izvo taakutaura setestimony hazvisina basa, zvimwe zvakapfuura. Kakari kekutanga. Aiwa, natsotaura. Kakari kekutanga. Indozana sekuru kave kuti ndikavati profitai mukomana wayo. Mubona kuti hapana here zvimwe zvinhu zvaakatora unobva unozoti Wayne manje. Icho kakari kekutanga. Alright. Makatora pai mafona? Angari mumba. Alright. Saka chamakatora ipapo chamakachajikwa nacho yanga ingori nyaya yemafoni chete, chimwe zvazvizvi? Mafoni chete. Angari mafoni chete. Alright. Makatora pai? Makapinda sembe? Pamba pefriend yangu pataigara anga enda kubasa. Tengogara tese. Okay. Alright. Saka pamazoatora ndobva maita sei? Ndopandatengesa. Paakazobvunza makati chii manje? Ndakati handinombaona. Saka akazoziva sei kuti imimi ndimi maatora pamba pake? Pakazotsvaga ndopakazoona kuspeed kusakuva achitotengeswa, ndopakazobvunza zvika zinatengesewa naWayne. Alright. Kuspeed uyu ndiye akaonekwa nemapurisa kana kuti naiye mushamwari? Naiye muridzi wemafoni ndiye akasangana nawo. Tobva abva aziva kuti ndo mafoni angu. Alright. Saka akabva aita sei aziva kuti ndo mafoni angu? Akabva aripota kupolisi. Kubva ndazoya kutorwa kumba, ndobva ndasungwa. Ndozoenda kuMatare, ndasvika chingobvumwa mhosva, ndobva ndatungwa. Makapiwa makore mangani unlawful entry? Ndakapiwa 4 years, asi ndakazongobvisiwa ndakasawaniswa 3 years. Alright. Tiri kunzwa kuti makabvisirwa mamwe makore. Imi musati mabvisirwa makore aya makanzwa sei muchinzi makunopinda mujeri 4 years? Apo imimi manga matora mafoni 4. Makanzwa sei? Zvakandirwadza zvakanyanyisa. Muridzi wemafoni makambowana mukana wekutaura naye?
mushure mekunge manzi makupinda manje mujeri. Ndinokwana mukana angatienda kumba dai muchinzi maiwaniswa mukana maimuti chiini? Ndaingokwanisa kukumba regero kwaari kuti andiregererewo ndokwanisa kumupakana mari ndosondaikwanisa kutaura naye. Iye zvinezvi chamadzidza chii takatarisana nekuzogara muno muprison muchisangana nana sekuru nana gogo verehab panyaya yezvekutora zvinhu zvisiri zvako? Chandadzidza ngechekuti hapana chinobuda uri mukati metirongo nguva zhinji inonge ichipera uyezve unoparadza zvinhu zvawanda, pfuma zhinji inopera iri panze nekupa vabereki mutoro wanoziva achizotoona kuti mukati menzvimbo ine uyezve vana vatonga takasiya panze tonga tatovapa futi mutoro kuti vanozokura vasina rudo rwababa nokuti nguva zhinji ndapedza ndiri mukati metirongo. Makanga muri kushanda here nguva yakaitika mhosva iyi? Icho kwandanga ndichishanda ndakanga ndichiita zvekuhodha bhutsu ndichitengesa. Mweya manje wokuzoti mimi muzochitora zvinhu zvemunhu musina kukumbira wakabva kupi? Mami nebhizinesi renyu ramamuri kuita? Nyaya yakandiitika ngeyekuti ndiri panze panguva iyoyo ndanga kubatikana nemadrugs futi ndo chimwe chinhu chototi nguva zhinji ndaitoti ndikatoendahodha bhutsu ndikatengesa mari iya yekuti ndizoenda kuhodha futi ndaikwanisa kuishandisa pakutenga madrugs ndozofunga papaya ndisina madrugs kuti ndoda kuhodha chinhu chakati. Madrugs makatanga sei? Ndakangovatango pakomana ndaigara nawo ndo wanoita futi zvemadrugs saka ndangosvikawo pakungotanga kungopinda mumashini including nyakusungisa iye? Aiwa kwete togara tiri 3. Madrugs amunorova ndeapi acho? mbanje idrug kafuti enyu anga ari chiya maispecializa nawo? Inini hangu chandanga ndaa kutobatikana nacho imbanje. Mbanje hadzingazokupedzera mari yebhutsu ka? Nekudhakwa zvimwe zvandaita. Mainwa chi mutoriro? Rakasiyana siyana doro. Ripi racho? Hatitaure nemazita aro ka, hapana chinhu chisina zita panyika yaMwari. Ranga rangorese rese doro. Aiwa kandora ndokuramba izvozvo. Rese rese ndeipi shop inotengesa doro rinonzi rese rese? Ndanda kumwa kana matekuteku aya ndanda kumwa futi. Dzimwe nguva ndaimwa kanoti mablack label ndo madoro ndanda kumwa. Ndo mama. Saka mama tosvika palevel yekuti mama akuraradza. Zvakanyanyisa. Usatoenda kumba. Usatoenda kumba. Makamborara murodhi? Murodhi handinozorara but ndakamborara kubva. Makune paunovhura usiku wese? Mukuma waini mukundinzenga Kunight club. Alright. Saka pamaidzidziswa nyaya yemadrugs iyo yembanje zvakatanga sei? Zvakatanga pakungotesta kuda kuzwa kuti zvinoita ndatozoti chakandondiramba iguka ndo randakatadza kuwirana naro but mbanje ndakaona kunga dzanga dziri right panguva yacho. Okay. Guka maiti mukarinwa rinoita sei pakuti muzoona kuti rakurambai? Chimwe chainyanya kundisazoriita inyaya yekuti wema hwacho ndo wandaita zawirana nawo ndaikwanisa kuzwa kuzaridzwa. Okay. Azvati health yenyu nofunga ndiyo yakatokurambira iwe asi mwoyo waida. Atiti? Alright. Chamadzidza chiye zvinezvi nenyaya yemadrugs? Chandadzidza ngechekuti madrugs chinhu chakaipa, chinhu chekuti zvinhu kana zvewanhu unonga wakona kunga zvinhu zvako kusanganisira kuti unonga usina unhu hwakanaka, tsika chaidzo pakutaura kwako unonga usingachakwanisi kutaura zvakanaka, kuremekedza vakuru, kusanganisira pakuti kana kuti kugeza chacho unonga usingachatodi, kusanganisira kuti uine mhuri kana kuti mudzimai hauchabatikani naye, nguva zhinji unonga kungotenderera uchingoronga rwendo chero kwawafunga kuenda. Kana takatarisa ipapo semunhu akanga asina ruremekedzo nevamwe vanhu, tingati muridzi wefoni paakatanga kutaura kukuudzai kuti
mafoni angu makamboita rafu yekuti chini ya ipapo ndakatomupindura rafu yekuti yakamurwadza ndakatorazva ndinongoda handitaurire pachinhu chake makati chini nangomuti sandijairira baiwe handina kutora chinhu chavo ndozvimwe zvandakamupindura aiwa ndizvo chete angabva arwadzikana naizvo chete nekuzongomutukawo mavanga wedzi ndo atiri kudaiwa nekuti ndo pari kubuda chidzidzo chekuti munhu asazoita nekuti kana uyauya achida kuregerera handiti chatiri kuzodzidza manje panyaya yenyu chekuti vamwe vanhu vachazona vhidhiyo yenyu tichitaura namukoma wenyu vanobva vaona kuti ukange watorera munhu chinhu chisiri chake uri under influence yemadrugs wobva wamutaurira futi rafu mukana wekuti uzotaurana naye akuregerere mushoma saka tichida kubata mashoko iwayo amakamutaurira akaita kuti chero nanhasi akazobuda chero mukamuudza kuti hai zvezvisha ndiregerero handi munoda kuti akuregererei asi mashoko aya handimunoziva kuti zvinonzi mashoko anogona kurema kupfuura kurohwa indanoda kuti mutaure mashoko amakamutaurira anobhohwa iwani makamuti chii mashoko acho anobhohwa chero achinyadzira taura zvinhu ndakateerera anondiremera ndizotaura ngozi zvimwe zva zvatoo zvinyadzi saka ndizotaura zvinyadzi sizokwanisa kuti mashoko andakataura acho okay handiti saka izvi ndida kwakuti maona mukana wekutaura naye anzani anozi Simon dai mamuri kuwana mukana wekutaura naSimon semunhu ambogarana nasekuru nanambuya maimuti chii Simon ndaingokumbira regero kuti ndakamukanganisira pakuita kuna ndaiteko kwandakaita aiwa tinotenda mapinda munomu mune zvinhu zvakawanda zvinoitwa munomu vamwe vari kugadzira maevents vamwe vari kupfuya nguruve vamwe vari kugadzira zvemiti zvekugadzira nekuona kuti miti ingaitwe sei mune mabasa akawanda vamwe vari kusona imimi makasarudza kuitei ini ndiri munomu ndakasvika parimandi mutare rimandi ndakabva ndakatanga kuimba kwaya mukati ndisikabudi panze ndo ndazongotoona mwana zikuleka mupunga wekumaatsi wobva wanditi unofanira kuimbira panze wakumaatsi ndiri kumaatsi ikokoko ndakatanga kuimba ndiriko nekuekta madhirama kozi ndandakukwanisa futi ndokwanisa kunyora madhirama nekuekta kusvika pakuti chinhu chandakazokwanisa kuona ndiri mukati kuti chinhu ndo chanofanira kuti ndichinge ndichiita mukati munomu nepanze ndakatanga kuroteswa masongs ndichingopuwa mawedzi ekunyora zvekuti ndakatorara ndatane dambudziko rekuti ndinoroteswa chinhu song ndopiwa zvese kana nevhidhiyo racho ndikasamuka ndichitora peni ndonyora ndinokwanisa kutomuka ndichienda kuchipatara ndichitotemwa nemusoro saka chinhu chandakamboda kusada kubatikana nacho asi zvakazotonditumawo ndifosa kuti nditoita saizvozvo sokuti kuti sofa kubva 222 masongs andaanawo its more than 100 andakanyora but iri misambo yakati siyanei asi musambo wandiri kunyanya kuti ndiwo wandiri kusvikirwa ndikwanisa kuti ndabuda panze ndipinde pauri iafrojazz yandiwo yandikunatsobhesa pairi umwe sungura handisi kukwanisa kuti ndiimbe chikuda panze nechikonzero chokuti inoda mainstrument akawanda handina pekutangira saka zvakaita afrojazz ndinokwanisa kushandisawo mabhiti aya kumastudio so ndirerukira kana iri mari inotsvakwa alright asi muri kunzoko zvemusic kana zvazinanga zvipapasina zvemusic ndiri panze ndisikakanganisi ndakamboenda kustudio ndikarekodha another track rainzi maprofita but ipapo ndasandanyanya kubatikana mumusic ndakatoirekodha through ndaona zvazvaitika pana sisi wangu zvazvandirwadza sisi wangu wanga wachirwara negumbo ranga rane time saka pandairoja inini panext muzimunya ndii ndakafonera sisi kuti uya pane madzibaba vari kuita sei wari kushandira wachibva waonana namadzibaba ivavo wobva vati tigire huku yakauya wobva washandwa nayo pachakazondiwadza ngechekuti paopposite ndopa waigara madzibaba pafoundation zuva rakupota ndopa ndakaona huku yanatete iri kuchekwa netwana tuchiita ruzha ndondatoona huku yatete yasisi wangu yaiya zvakandiwadza kuti zvakandituma kuti
manheru acho iwowo ndakatanga kutongonyera songo zingo kunga ndikutotamba songo ndaitora ndaenda nayo kuStarlight kwaMaloni muzimunya ndobva ndairekodha ndobva ndatoibudisa songo iyoyo ndikatomboenda nemadhiski acho peda apa paprovince ndikamboitwa futi interview ndikasiya dhiski randakasiya chakazondituma kuti ndisasvika nedhiski kuDiamond FM ngechekuti meseji yandanga ndichiisa ndaitaura nezvemaprofita saka mumwe munhu akazondiudza kuti madj paDiamond FM mazhinji wacho ndana madzibaba saka meseji waisa iyi inokwanisa kuti songo yako isazoridzwa ndokuora mwoyo kwandakazoenda kuita pamusic. Hatimbodzokera pamusic inoodza mwoyo imbokati ide timbobata mashoko acho ndomukana wamaona wekuti iyo madj acho ainzwire paSly Media. Alright, song yo yaitanga ichiti maprofita madzibaba no andichada maprofita madzibaba no andichada angatengi ruponeso rwaMwari nemari no angatengi ruponeso rwaMwari neuku no maprofita madzibaba no andichada ndokorasi yazvengeka ndokorasi pinda muvhesi mbijana tinzwe notoda kunzwa mongo wenyaya yamataura yasisi venyu ya mongo macho irekodhi yakatobuda kai hapasina pairese kuti toti munhu anoba mawedzi aiwa handisi kutyira angu ipapo asi kuti amwe mawedzi ndisabatanidza ndane temu ndainyora chekwasobatanidza ndingatorezva. Alright. Saka imimi yezvinezvi totongoti kana makatotarisa nekuda zvakaitwa nemuprofita iyeye munotoona kuti maprofita ari kubira vanhu makadyirwa huku kai handi vaitoda anorasirira vaitoda kuti asei nehuku yamakaziya yanzi huku iyo icharaswa murwizi asi ndakazoona yakuchekwa yakuda kudyiwa saka zvati makatengera namadzibaba huku yekuti vadye ndakutongosekawo zvangu senyaya handi nyaya makazoburitsa zvinoti umbavha itoricho ndo nekuti havana kutaura chokwadi kuti zvavakati vanoita kunorasirira asi zvavakaita se zvavakaita. Alright, taamunomo sisi vakazoita sei vakazopora here sisi vakazopora asi kupora kwawo wakazotoporo wakutenda imwe cheche wangu wachienda naika ndo pakazoti zvaanani. Alright. Saka iye zvinezvi makanyora song iyoyo muri kunze maamunomo mati manyora masongs anosvika anopfuura 100 pamasongs enyu amuinawo kune munhu ari kunzoko anonzwa mwoyo wekuda wekuti angadenwa kuti inini ndanzwa mukoma wenyu vachiimba handoda hangu kuvabatsira kuti vamboita kana album inongori nema6 songs ndeipi song yamunofungidza kuti tikaita patsva kana tikaenda paRadio Zimbabwe inoita top 10 tikaenda paStar FM inoita panumber 1 ndeyekuti chi song yandingakwanisa kuti ndiimbe isong inonzi mapfupa mapfupa song iyi ndotrai kuda kutaura kuti panhoroondo yedu panhoroondo yedu yekuti hondo yakambohwiwa yekuti yaiya kune vamwe vanhu vakasara musango ndo mamwe mapfupa ndaa nezvavo pasong iyi kuti sofa tichitarisa panhoroondo tine vamwe vanhu vachiri musango vasikazikani pavari vasina kudzoka panguva yehondo saka kuridziro yangu iri ipapo ndeyekuti ndoda kuti vanhu vakadarowo vadzoke ndiri kudzivirira zvekuti zvekare vanonzi masvikiro avo enyika vakwanisewo kufemerwa kuti vakwanise kutera dzimwe hama dzedu dzakasara musango ihama dzedu dziriko kusango dzinofanira kuti dzinge dzichidzoka mhuri yeZimbabwe. Alright. Imbokati ide zvishoma timbonzwa kuti kakamira sei kambo apa. Alright. Tatenda.
tiriko tiringe tiri mumasoja musango kutsakatika muriko masvikiro takure mapfupa nditakure iwo hatidi kuparara muriko simukai tiriko tiringe tiri mumasoja musango kutsakatika muriko masvikiro takure mapfupa nditakure iwo hatidi kuparara muriko simukai tiriko tiringe tiri muwashakavu musango kutsakatika muriko masvikiro takure mapfupa nditakure iwo handidi kuparara muriko tungamirirai vadzimu vemambo toda kudzoka takakwana tungamirirai vadzimu venyika toda kudzoka takakwana tungamirirai vadzimu vemambo toda kudzoka takakwana tungamirirai vadzimu venyika toda kudzoka takakwana iya wemambo toda kudzoka takawanda aiwa ngatimirei ipapo aiwa vari kuchema vari musango zvinoda kuti mweya uri kutaura kwavo kuti takapararira musango makore 40 chiko 43 hondo yapera kurwiwa muno muzimbabwe nemamwe anoraudzira kuti hondo yakatanga kare chaizvo kureva kuti mweya yevanhu yakawanda iri kuchema mumasango pane zvazvinoita here kunyika yedu isusu tiri kurarama izvinezvi tikasanzwa kuchema kwemweya yakasara mumasango pane zvinoitika ichokwadi muchidimbo chii chinoitika sekuona kwangu hangu tikangoti washakabvu wakafa kana iwo wachinge wataura kuti wanoda kusimudzwa tikasakwanisa kuteedzera zvavataura kune munhu kwazvasvikira anokwanisa kana kusangana nedambudziro kuti kana kupenga kana kurwara ndo zvimwe zvirikwanisa kutisangana nazvo. Muimbi wamunofarira imi anokuinspire ndiani? Muimbi andakangokura ndichifarira Dija Praise. Aiwa ndazvinzwa mutoni yenyu kuti Dija ari muropa renyu. Sei muchimufarira imi? Tinongofarira hangu music yake inongondinakidza. Favorite pamasongs ake yamunofarira ndeuti? Ndingangoti ese masongs ake anongondinakidza. Ese anokubatai? Handiti. Saka kune munhu wamunganziye zvezvimaona mukana wokutaura nayo takanangana nenyaya yerecording. Masara nenguva yakadii kuti mubude imi? Ndasawa ne4 months. Aiwa padhuze apa. Handiti. Iye zvinezvi taurai nevari panze apa kuti kana pane anokwanisa kuti anzwe mwoyo netsitsi wokuti agone kukubatsirai nemari yekurekodha kuti anokubatai sei kana muchinge mabuda muno kana kuti muno mutare farm prison. Alright. Ndoti pamusoro mhuri yeZimbabwe wakateerera. Chichemo changu kuti ndichibuda panze, shwiro yangu yeupenyu hwangu kuva muimbi ramangwana. Pane zvandakadzidzwa ndi mukati metirongo ndine masongo andakanyora anopfuura 100. Andikushuwirawo kuti kudai pasi rino rose rakwanisa kuzonzwawo imwe dzidziso yandinayo, asi pekutangira handina ndichibuda panze. Asi chipo chandakaona ndi mukati menzvimbo ino kuti ndinofanira kuti ndipindewo mumusic industry. Saka ndikumbirawo kune vanokwanisa kundibatsirawo. Wandibatsirawo ndasarwa ne4 months kuti ndiende panze. Zvekare kana paina anokwanisa kundibatsira anokwanisa kubatawo Mutare Farm Prison ino, kubatawo kana verehab, chero vanokwanisa kubata kuti ndizive kuti ndichibuda ndokwanisa kutangira papi nekuzobatawo wandondibatsira wacho. Mataura zverehab kuti vagovabata. Imi munoshanda nevanhu verehab, ndezvipi zvinhu zvamakanatsobata mumwoyo menyu semunhu akanga akurasika asi pamaitaurana nasekuru nanambuya vane zvimwe zvinhu chidzidzo chavakataura mukati muupenyu, vangave sekuru kana kuti vangave ambuya? Mashoko amakabatisisa ndeyekuti mashoko andakabatisisa ngekuti atinogara tichingotaurirwa ndeyekuti tonga tichingonzwa kuti munhu unofanira kushanda nemaoko ako, odya cheziya rako, kusanganisira kuti vanotiudza zvekare kuti nzvimbo ine yatiri haisi nzvimbo yakanaka yakakodzera kuti tinge tichigara. Tine zvokuita zvakawanda panze, uyezve vachitikurudzira zvekare kuti kana tabuda panze tichine mukana zvekare wokushanda kuti tikwanise kuitawo zvimwe zviri mupenyu zvichibudirira.
uye zvekare vanotikudzira zvekare kuti tinge tichinamatawo kuti zvinhu zvichifambire zvakanaka tofanira kutungamidza Mwari pamberi. Handiti. Saka mashoko enyu kwavari ndeyekuti chi? Mashoko angu kwavari ndokuti Mwari ngawachengete, kusanganisira kuti ngawarambe vachipfuurira mberi nekungosungwa nemweya waMwari parudo vachitidzidzisa zvatingada kuti tizoita seisusu takasungwa. Tinotenda. Haiwa muri yeZimbabwe tinokutendai nguva dzose hanzizvo namukoma wenyu tiri kudzidziswa nana sekuru muno mukuti kushanda nemaoko ndo zvinhu chete zvaunokwanisa kunge uchiita zvichikuraramisa uye nekunamata ndo zvinhu zvinoita kuti uve munhu anotambirika anogona kugara nevamwe musociety. Shungu dzavo madzinzwa dzekuti vada kunorekodha masongs avo anopfuura 100 vatiimbira maviri imwe chete ndiyo yamuchasara muchinzwa yavakanyora zvekare vari mukati menzvimbo ino. Yekutanga yanga ichisuwisawo pakuti vakanetsekana nekuda kwemaprofita vakavajikira huku yavo iyo vakanga vachaenda vachinoirasira. Sa havana kuita saizvo ndochitsotsi chirungu chiri kurambwawo ichocho. Hama dzangu maprofita kana muriko nanasekuru vanodaro vanonjembera vanhu kuti ndichanorasirira huku imozorega kurasirira. Aiwa hazvina kunaka. Asi shungu vanadzo dzekuenderera mberi nekunyora music yavo. Vanyora kuti musango mune mweya yakawanda iri kuchema iri kuti handina kuvigwa zvakanaka nekudaro tirangarirewo isusu takarwira rusununguko rwenyika yeZimbabwe ino kuti tigowana decent burial tiitirwe zvinhu maseremoni anofanira kunge achiitwa ndo kambo katakusiyai makateerera. Vanoda kunge vachibatsira mukoma wenyu munokwanisa kubata Mutare Farm Prison kana kuti isusu pano paSly Media TV kuti muvabatsire kurekodha mamwe masongs ari mukati memamwe 100 avakanyora. Iye zvine zvandichakwanisa kuramba ndichipfuurira mberi asi kuti sarai muchinzwa kambo katapuwa namukoma wenyu tiri pano paSly Media TV pachirongwa Home Away from Home. Tiriko tiringe tirimo masoja musango kutsakatika muriko masvikiro takure mapfupa nditakure iwo hatidi kuparara muriko simukai tiriko tiringe tirimo masoja musango kutsakatika muriko masvikiro takure mapfupa nditakure iwo hatidi kuparara muriko simukai tiriko tiringe tirimo washakavu musango kutsakatika muriko masvikiro takure mapfupa nditakure iwo handidi kuparara muriko tungamirirai vadzimuwo yemambo toda kudzoka takakwana tungamirirai vadzimu venyika toda kudzoka takakwana tungamirirai vadzimuwo yemambo toda kudzoka takakwana tungamirirai vadzimu venyika toda kudzoka takakwana.